mese make ZANU-PF and kuchike babo. This time make sure you kill me. Make sure you kill me. Inema troubles nina ndakafesa biye pressure ndiyo inondinetsa ndiri muraundi botora ridiweka just a prayer kuna alpha na omega diamond inzwa zira dzandofamba inini dzine minzwa ndinoda kukunda ndina simba ndinoda kurima ndina munda zvinhu zvakakosha. Wagwan people, wagwan family, ndadzoka zvekare pa favorite channel yenyu pandinokuinzirai nyaya dziri kuitika munyika yedu yeZimbabwe, dzinyowani dzichangoburwa dziri kupisa. Nyaya ndakuinzirai pano inyaya yemukomana anonzi Holy 10 uyo aita mbiri yekurova madrugs, ari kurova dombo nezvinana mutoriro, izvo zvazomuvhiringidza pajeni yake yemusic. Holy 10 nhasi aita live achituka president Idi Mnangagwa nemhuri yavo uye nebato ravanotungamirira, achiti inini ndiri muhombe kwamuri mese, mukaita zvekutamba neni ndinokupedzai, zvamuri kundiita handizvifarire. Hatiziwe kuti akaitwei, but vakawanda vari kutaura kuti mukomana uyu dombo ndoramupedza, dombo ndoramuurayira keria. Regai ndikusiyei muchizvionera mega video zvaanga achitaura, mubva mataura mucomment section kuti muri kuonawo sei nyaya iyi. Thank you. I'm on the first flight into Zimbabwe. I'm on the first flight in. Sean, if your guys vakazozvinzwa o vakazokuudza zvamakandiita padheni bangu zvezvo ndikudzoka padheni babo, this time make sure you kill me. Make sure you kill me. Inandike ZANU-PF bro, inandikutyei mese make ZANU-PF andikutyei. What is it? Andikutyei. What is that? Mirai zvamuri kuita izvozvo. The reason why I joined the ZANU-PF is because I was trying to clean the reputation and the image. And I was trying to clean the reputation in the dog. Zita riko rakashata richinzi ano Mnangagwa akabaiza Mugabe wakabaiza, and I said no, let me join it from the inside. Because the house divided against itself, it cannot stand. But mukanditira zvamakanditira, vapana lokupedza imesi. Inini I can end the ZANU-PF today. Nzatipedze nguva yenu. Biye pressure ndiyo inondinetsa ndiri